Mhuri yeZimbabwe, aiwa, nyika dzemuAfrica dzasvora Tshabangu kusvika kwokupedzisira, dzamutarisa dzikaona kuti uyu ndiye munhu asikashandisi brain, ndiye munhu ari kungoitiswa, ari kutokanganisa future yake yaifanira kunge achitobuilda his own destiny mupati yeCCC. Saka mhuri yeZimbabwe tisati tamboendera mberi nokukurudzira chibva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pari paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese izvi mahara. Saka tinoona kuti mapepa emuAfrica anobuditsa nhau dzemuAfrica vanouya vachisvora Tshabangu vachimuti zvaunotaura hazvimeki sense, zvaunotaura zvinoratidza kuti uri kutoona as if tiri vana vadiki. Saka vanouya vachinyora vachiti it's of course ridiculous for this imposter to say he is plotting to remove ZANU-PF when it's clear he is trying to leave ZANU-PF without an opposition in Zimbabwe. Saka vari kuye vachiti iwe Tshabangu zvauri kutaura hazvimeki sense, kuti iwewe uriwo uchiti ndiri kuzama kuda kubvisa ZANU-PF. Iye hati anozviti ndiye interim secretary weCCC, anozviti ndiri kuCCC, asi iye asiri achiti ndiri kuzama kubvisa ZANU-PF, asi iye main aim yake ndeyekuti ZANU-PF isare isina kana opposition munyika yedu yeZimbabwe. Saka mhuri yeZimbabwe ndoda kuti muboya mumbotudza kuti munoti kudii pane mashoko ataugwa nemapepa emuAfrica anoratidza kuti ane concern chaiyo yekuti munyika meZimbabwe muve nechange, ane concern chaiyo yekuti munyika yeZimbabwe vaone a working Zimbabwe sezviri ngoita mamwe maSouthern African countries. Saka mhuri yeZimbabwe pindai mucomment section medu mutiudze munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe, kulaika nekutina on the bell icon. Tirambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS.